Ladies and gentlemen, sekuziva kwenyu kuti Comrade Blessed Runesu Bombshell Geza vane revolution yavakanyanyopisa nayo munyika mumamanzi apfuura apo vaiti mutungamiri wenyika President Mnangagwa vanofana kubva pachigaro nguva ichiripo zvinhu zvisati zvashata. Vageza vaimobiliza vanhu through social media kuti vanhu vaende mutauni vanoita demonstration vachitsigirana na Comrade Nyoka Yemabhunu avo vakazosungwa vari kuSouth Africa uko vari mujeri nekuda kwemhosva yavari kupomerwa, mhosva yefraud, asi nyaya huru inyaya yepolitics dzemuZimbabwe. Kubva mazuva asungwa Comrade Nyoka Yemabhunu, Vageza vakabva vamira kuadresa Zimbabwean citizens on social media. Tisingazive kuti vanotyawo kusungwa here kana kuti kunyarara kwavageza uku kwakaita kuti vanhu vatange kushora Vageza vachiti Vageza havana kana plan. But pane audio yemurume ari kusimbisa revolution yavageza ari kutaura iye kuti Geza atori neplan zvekuti President Mnangagwa neZANU-PF vatori pama1 izvezvi. Ladies and gentlemen, ndikuda kuti muteerere audio iyi. Mapedza kuteerera ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Zimbabwe hatidzokeri shure. Nyatsimba Mutota anga ari kumeeting ye1.5 weeks na vamwe vatungamiri vemovement iyi yatinayo. Pari kupisa apo, ndati pari kupisa. Sezvatakataura kare, maveterans mazhinji ari kufamba nesu. Kana manzwa zvakanaka zvataurwa naMonica Mutsangwa, mutaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuZANU-PF. Zvese zviri kuinda maringe negwara remaplani edu nourongwa hwedu. Monica Mutsangwa ari mberi kokumberi kokuti tinoko vana vedu vechidiki kuti vaite security guards. Mushure mekunge taona kuZambia kwavari, mushure mekunge taona kuti kunoda kuti mabasa agadzirwe vana vedu vashande. Avo vane meso kuona ngavaone, vane nzeve dzokunzwa ngavanzwe. Hama neShamwari, Comrade Geza atisi chimwana chidiki munyaya dzezvepolitics. Kana tinokukurudzirai mese vabereki vane vana vadiki vasati vaona mabasa kuva zvakadzidza kuti vakasike kurejista vatrainwe kuva masecurity, vatrainwe kuZambia sezvakavanaudzwa kare. Chivhayo tagwirei, Sikoti Sakupanya nezvimwe zvigananda zvose havafaniri kutora vana veZimbabwe semapfuza. Hatisi mapfuza, tiri mberi kokumberi kwezviri kuitika. Mnangagwa anofanirwa kubva pachigaro apa, zviri pamutemo. Sezvatinotaura izvozvi, mapurisa kutaura kuno vari kuzama kuchinja madhetsa atakanyorera tinoda kuti tiite masekshenia kana kuti stay away, kuisa kumadhetsa emberi vachiti nokuti hatina vashandi vedu vanga vachi mumamasa somewhere, tinogona kupai madhetsa kumberi. Isu tati hongu ngazviitike saizvozvo. Kana madhetsa acho angobuda tokuzivisai vana veZimbabwe nekuti hatisati tega. Simba rehove riri mumvura, simba revatungamiri vemovement inoyi riri muvanhu.
ngatirambe takasinga takanatsoteerera kuchiratidzo chatichapuwa chemadhetsi aya. Mutungamiri werejimu iyi woumambo hwatinahwo ari kuzama kutungamira nyika ino. Sematungamiri angaita chitakiso chake zvinova zvisingaite. Vana veZimbabwe varamba kutaura maningi, hakuisi maresults, hakuna zvakunoisa kwatiri kutaura maningi. MaZimbabweans akanguri ataura sezvizvi achiti kutaura hakuna zvakunotipa. Icho chiri chokwadi, tinotenderana nazvo. Takaguma tozama kutonhodza nokuderedza shungu dzevamwe vagari vemunyika muno, vaya vane hasha nokuda kwengari imwe chete yekuti tinoda kuti tibudirire paurongwa hwedu zviri pamutemo, pasina kuti tadhidha mudhamu reropa revanhu kuti Comrade Chamisa vapinde pachigaro. Haasi Monica Mutsvangwa oga apa, kune vakawanda maovetereni anofunga mafungira Monica Mutsvangwa ataura pavhidhiyo iri pamusoro iyo. Mamburi ari kuvhara, Mamburi ari kuvhara. Mutungamiri woumambo uripo anofunga kuti akagara pakanaka, uye anogona kugara pakanaka nokuzviunganidzira hama dzake kuti dzigare dzakamutenderedza iye achitapa ufumi hwenyika nokuba zvicherwa. Asingazivi kuti ivavo ndo vanonyanya kutomudhiga. Zvese zvatinotaura tinozvipuwa nevavo hama dzake idzodzo. Zvese zvinotaura nana Kambako zvinobva kuhama dzake izvozvo. Vana Tsimba Mutota, vana Chiwenga, vana Muchinguri, vana Nyokai Mabhunu, vana Saruvaka, vana Chamisa navamwe vese vari mukembi yedu vari kushanda zvakaomarara kuti vabvise utungamiri hwaNebhukadhineza uhu hwatinetsa. Mirai muone vana veZimbabwe, mirai muone takupromisai. Poto yapisa zvino yakwata. Mutungamiri werejimu inoyi achadzamba nokukasika kubva mupani inopisa iyi, atakarara zvachose, asi mazuva ake asara mashoma. Chinangwa chake chokugadzira kingdom muZimbabwe hachifi chakabudirira. Takasunura zvokusunura zviya izvi, hope dzake dzokufunga kuti ungawedzera makore ake okutonga zviroto muZimbabwe. VaMugabe vakati zviroto mai ava hakuna wakamboonawo mandara kwamai vake. Mutungamiri werejimu inoyi
ane ngozi, ane mhosva hurusa yokuteura ropa, ane ngozi yeropa. Mutungamiri werejimu inoi haachafarwi naMwari chaiye. Ami yaMwari kana kuti masoja aMwari ese ari mudenga umu, hirozi dzake dzakumhanya dzakamunanga kumutungamiri werejimu. Nguva ino haapaponi. Manje muchamuonawo achichema, achitsenga mazino ake, achiungudza munhu uyu. Zvataurwa naMonica Mutangwa i-second sign after takataurwa naComrade Geza, the leader unova mutungamiri wemovement yedu. Musatya vana veZimbabwe, musatya. Tinemi. Nyatsimba Mutota ari kutaura nemi, tati musatya vana veZimbabwe. Tinemi. Regai muone zvakuitika. Tinemi. Ndatini. Kusvikira riniko? Kusvikira rini tichitanhaurwa sezvihuta nerejimu iyi nomutungamiri werejimu iyi ine umbavha?